Guess what? Zimbabwe Khonangale just steps in the building right now. Nice toka ziya jeti kako Templeman. Nice toka ziya. ma1 is in the building. Zimbabwe. Nice toka ziya Templeman. Manje watangisa ma1. Yasabe. Chapitirwa ni ma1. Easy. Ndatwa muchitaura matimune kaka message ndabvanda uya kuti andiudze ega message handidi kutaura taura tuma language ini ndogocha madofo kunge masoseji nekuti ana kubatika kugomba basa rekunyaudza vanhu nini ndiri kumba ngoredhiyo ndikati mira ndisvike ipapo kakari panoba kudiwa yeupu Khonangale wenyu ndomisa kumshefu mutangaona pakudiwa yeupu chitonovhunza ngoma wangu futi yeumu anokuchuna pakudiwa yeupu Khonangale wenyu ndomisa mushefu mutangaona pakudiwa yeupu chinonovhunza ngoma wangu wepagaufu anokuchuna chitwa watano mvura neowiri azvinzwanani ini musherufu wangu ini nandikwane ini shoti rega nditi ukwane ndinenge bovu zvakadai ini handione kunoti nopedzera takapfuura chilevho chekudzidzira kuti ndinayo ndinotongopedzera madofo akawanda anodzidzira hapana musoja anopfeka jini ava ndeveluzi havana wini vaudzembirisa nega Mr. Bini pano inomusiya amubini mberi ndakunge chicken ini mberi ndakunge bakers ini mberi ndakuvhura makantini mberi ndakunge Mr. Green chindwa ndakosora ndaisa kofu ndakapfeka jini nekuti ini ndiri paofu chindwa handizobvuta nemanofu chindwa unzwe maupesusutirira hafu nekuti 6 manzi ndiri patraining ndakatodzidzira chibasa chesiling zvenyu zvekuimba zvakaora mauto auya mangoma anotyora usataure zvekuda kundityora tumangoma twako twawakanyora pakuda zvitonondionesa hora apa muhomwe muna kana yako dhora apa mera usanimhanyire ingwa ndiri kukusiya uchivaimbira paiko zvinomira ndokuitira bira mupano wangu handide zvekukutaimira handinyori handina nguva yekutambisa ndongonzwa ridhimu zvibhakera ndotoriputisa vaigara kumapurasi ndakavatambisa ndiri mboma saka iwewe nini ndokuzvimbisa inini ndonzi Khonangale kuri kuzhoma ndinenge shatawale vaudze kuti mana mina ngivhale ikona lapa saka mana ngihlale muridzi uya ari kutamisa mari muridzi riunasi ari kutamisa mari dai zvake aendesa kuchechi kuna Mwari pane kupa uyo mufana kufanana taivamira iwa uzi militari ndakurera ngoma ndiri legendary chiona futi ndasiyana nanatari kajini kako kawakanhonga kundari timu remauto tinoisa mudhifenda pima yawakapiwa aisisina fenda uri kachimoko unenge lavenda ndiriseti nemangoma nina ndifenda kabhenda tinomiririra vanhu mirira pipo ndakakuudza ndovhura muromo hipo handijume ngoma mukuru yechichipo kuti ndowahwina ndonzi handipo malyrics ako echitsaka hauzive kunogara mudhara kwaga una smart rakufota una swaga pano ndazona kuti taritoona zvinobhabhalanzvombo ndinenge ndakabechesa pedzere kana tikupedzere usaite noise kubatika kugomba natoona wakasiya hauna kubatika kugomba hauna kubatika ndakudzima ndakudzima hold on aiwa tana chiona burisiro mari tana aiwa A few moments later. training baba baba